vanhu munyika yezimbabwe vaizojamuka manje. Ndoona kuti munyika yezimbabwe munoonekwa kunzi macitizens aiwa vanobhadhara tax kana pari pamabhodha kana pai vanouya vachitorerwa zvinhu zvavo nezimura, but vakomana vaita sana kuti muchivhayo vanozivikanwa kuti aiwa vanouya vachipinza mota dzemathousands vane mamillions panangana tax vanobhadhara. Toona kuti aiwa vakomana vojamukira zimura voresista nokufighta back, apo vakomana vaya vachikolekta zvinhu zvavo. Usati pana mashoko amudanigwa panapa, donga wasubscribe like watoon the bell like wazomukona mapictures panapa vazimba manyura chiti traders are raided by Zimura in Beit Bridge, chased down the tax officers who are taking the little they have while allowing tenderpreneur like Muchivayo import cars and other expensive without paying tax. Zimura iri kutora zvinhu murengi, vanhu vakabuda nazvo nepabhodha. Nekuda kweizvi vanhu vatsamwa nazvo vakatanga kutora zvinhu zvavo nekuvakuwadza mota dzezimura. In English, Zimura is confiscating goods from ranks which people had bought across the border. As a result, people became angry and started reclaiming their goods and vandalizing Zimura vehicles, says one person taking this video clip. Ndo mashuka tunokuona kuti aiwa padhisi video ramurikuona ratikaisa picture iro vanhu vari vachiti aiwa isu vanhu tajamuka. Kunyange padhisi event makaona magunshots achifaiwa mudenga nevakomana maofficers. Macitizens avanombozvitarisa vakatanga kumanya aiwa vatevera this track rezimura aiwa vachitora zvinhu zvavo. Todza mafunguro enyu ndikudi pamusoro pedhisi brutal revenue authority yamuri kuona kuti aiwa haina kana dzidziri macitizens vanouya panapa vainyatsokushowa their worst side vamacitizens. Todza mafunguro enyu mutindi pamusoro pechitiko ichi. Vapinda comment section medu kuti mafunguro enyu. Subscribe like tichatoa the bell icon.